Tinokudokesai mabuja kunaodzwa manhoko dzanyasi zuva ra22 mwedzi uno waKukadzi. Mapurisa kwaino zuro naNyasi agoendesiwa kunzvimbo dzinomakiwa mapepa obvunzo dzozimuseki nokuvakuru vehurumende. Kwai waendesiwa kuti waende kokubana nowanhu ikweyo vari kuramba kumaka nokuti waribe kubhadharwa mari dzavanofanira kubhadharwa. Iyo mapurisa agoburitsa gwaro achireketa kuti kwai mapurisa akaendesiwa kuti aende kobatsiridza kuti kuitiwe katombo kanyai nowanhu vari kuramba kumaka bvunzo dzi. Idi zvakatoma wanoona unge wanhu wese munyika wakaita kuzunguwaira chaiko. Idi zviri kubuda pachena zvese. Wamwe wabereki muzvikoromo kwaiwa kutoita kureketa noana murairidzi kuti wagopote wacho wabhadhara mari yekuAmerica yacho yegani wachiendesa mari yacho kuwana murairidzi kuti wapwerewawo waboye dzidzo. Zvinotorwadza idi nokuti wakuru wehurumende paribe kana chibodzi wari kuita kuti zvinhu zvinhadzirike. Munyaya dzekuramba mabasa dzi kwai wanofundzisawo pachikoro choUZ wagoreketaiwo kuti wachakona kuenda kuzvikoro kuenda kofundzisa kubasa kwawoko. Kwai papa zviri kutoreketa kuti wanhu wese kumabasa mazhinji wachapedzera wakundoimba huyo rubodziwo hwokuti waribe mari wachakona kuti waende mari yawakapuwa yakatopera kare. Ipapa wari kureketa kuti zvese zvokuja nezvimwe zvese zvakaita kukwira asi mari dzokutambiradzo paribe yakakwirawo. Idi zvakaita kunyangarirwa. Wachamisa pawakareketa musosondo wakagoreketaiwo kuti kunyangwe maikupe nowamwe wakada kubenuka kuuya kowabatana nawo mubato mawomo wanofanira kuuya havo wagorekere kuringira kuti wachapuwa zvigaro mubatomo. Ipapa wanhu wese wakatorova manja wakati izvi ndo zvinhu zvinodikana kuti zviitike nokuti bhatai wanyepa kuti muri kuita zvinhu zvokutaika waifunga kuti manyepo asi wakuchiona kuti wakaseenzesiwa kuparadza wanhu noupenyu hwewanhu idi. Toramba tichiringa kuti wachapedza wari papi. Hurumende kwai yagobvumirana kudare makurukota kuti ipe kambani yatagwirei yokuimba iya kuwapa kuti ndo watande kuda kusimudzira ZiscoSteel kuti itandepo kare kusenza. Aidi wamwe wagotobva wati kohokonai madiungopa henyu iye tagwirei wacho nyika yacho zvizikane kuti ndiye muridzi wayo nokuti maitiro amuri kuita aya masvinuba. Iro dare remakurukota ragoti iro pachaitsiwa imwe kambani inozita rokuti Zitco ichagoita basa rokunadzira zvinhu zvonoseenzesa muchini yemazuva ano pamwepo nozvinhu zvinoenda padandemutande. Aidi takambonyepiwa zvinhu zvii kuti zvinogadziwa munyika medumo kubvira kare. Heno kana zvikagobudirira peno wari kundoda kuringa kuti ojasei mari. Makurukota agoreketaiwo kuti kambani yochandiwana Mines kwaindo ichagomutsiridza pokare mugodhi wogoridhe wosabi. Heno kuti zvichaita sei wakagoti pokare kuchada kuti kumutsiridziwe pokare mugodhi woshamrock pamwepo nomumwe mugodhi uchada kuchehwa dombo rolimestone kuenda padandamera papurazipo kwai ndo pawanenge wada kuita izvi ndo zvawabvumirana. Idi mabi yangu heno kuti zvichabuda sei ticharamba hedu tichiringa kuti mbanani wanenge wari kubvumiwa kuti wagoita izvi. Yodo dare remakurukota Nyasi pokare ragobvumirana kuti kwai wapwerewa nemakore 12 kusvika pa15 waakufanira kuti wabayiwewo kamushonga kodzihwa mupengo. Aidi paribe ari kusara hwendo huno. Wanotekedza bvunzo dzonyika dzozimuseki watiwo waburitsa mamwe masetifiketi matsva ano zvinhu zvinoita kuti areke kugobirirwa. Aiwa tinowatenda nokuitaku tichiimba kuti zvinhu zvichaita kuti nyika iite zviri nani. Kwai mumwe akambenga ari mutyairi waJoshua Nkomo
ari kuendesa hurumende kumatare nonyaya yekukubiwa kunokukuwadziwa ikwaagweita panguva yogukura hundi aidi inopfuchirika baagukura hundiri nokuti zvawakaita aiwa zvakaita kunyangariwa. Tatoringira kuti kumatareko ichaitiwa sei, penyu wachaikanda panzepo nyaya iyi wachiti paribe zvakadando zvakaitika, ticharamba takaringa. Nyasi mari yavo yagwa munyika mu pamusika wavo wavanotengesa nayo yaakutengesiwa nomadhora anoita 124 anosendi ribodzi padhora ribodzi rokuAmerica. Ipapa wagopa mari yomamirioni 36 omamirioni omari yekuAmerica. Tiringazvo sarudzo Kwai kukuwadzana kuchange kuina Fatima Madamombe woMDC Alliance, Nesbeth Mapfumo woUDA, Johnson Matambo woCCC pabodzi na Betty Nhubu woZANU-PF. Aidi zivai wanhu wenyu mabi angu mugoziva pekuvhotera. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa kuri kundonenedzewa kuti kuna wanhu wekuZimbabwe wari pakati pewamwe wanhu wakaita kuita hondo chaiyo yopfuti nomapurisa anozuro. Kwai waida kunenda koba wachibira mari kudzimotika dzinotekaedza mari munyika mu, wakabva waita kurwisana nomapurisa nokuti wakatangihwa waribe kuzviziwa. Aidi kwakatopfa wanosvika wasere, kwai kukagopfa kukagobatiwa wanosvika 10 novamwe vanosvika 9 kwai wakatiza. Aidi taringira kuti tigoziva kuti wanenge wakaita sei, asi pari kutonzi pano mapurisa akutotiza akureketa kuno wangu wari pabasa. Izvezvi kune wamwe masoja wakatonzi wakapfawo pokare womunyika muSouth Africa mopokare. Aidi paribe chisvinu charamba hedu takaringa kuti inopera sei. Kuhwadza kwoSouth Africa kuwanawo Zimbabwe kuramba kuchienderera mberi. Kwai papa wamwe wanhu vari kuda kuenda kopuwa maraisensi avo okudhiraivha dzimotika kwai agorambidziwa nokuti mapemiti avo mapepa aye kwai achiripo ba pamutemo. Aidi zvakatooma nokuti zvakange zvareketiwa nevakuru vehurumende kuti paribe chiwanhu chawachatadza kuita zvinenge zvaakutotadza kutekaira zvezvinhu. Ticharinga hedu kuti zvichapera sei. Kwai kuno mugodhi usiri pamutemo kuBurkina Faso wogoridhe waputika zvibhambo ukabva wauraya wanhu vanotopfuura 12 chaiyo. Aidi pakaita kunyangara chaiko. Ticharinga kuti zvinyange zvichidini, asi tiri kundoti mweya yewapfawo ngaizororewo murugare. KuNigeria kwai kuchaisiwa mari inoita mamirioni omari yekuAmerica 13 anochidimbu kubva kuBritain kuti ibatsiridze kuti wakone kuona magetsi. Aidi kana wakatozviita izvi dai zvaitika zviite zviri nani, nokutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Nigeria iri kutoda magetsi akawanditsa. Idi zvakatooma, asi takadaro zvedu nyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.